Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages tichingoti maswera sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ndikazoiposta nhasi kuchakafukidza dzimba matenga. Saka mukoma ava vakabvunza ivo vachiti ndozvifambisawo sei, plus pane comment iyo yavati vaona yakanyorwa mucomment section vanga vachida kuti muri yeZimbabwe munge muchivabatsira nekuda kwecomment iyoyo yavari kuti ndazoverenga kuti can it be true, because I don't know, ndopa here mudzimai wangu the benefit of the doubt. Saka ivo vanga vachiti kune avo vasina kuteerera confession yacho vakaseta location vakaita sekunge vari kumhiri kwemakungwa kuti vange vachikwanisa kubrowser vanenge vari single paTinder, ndokubva vachizosangana nepicture remudzimai wavo. Vasangana nepicture remudzimai wavo neprofile ainge akatonyora kutoti ari kutotsvakawo munhu wekuti anga achifambidzana naye. Saka vati vazoona comment yekuti zvimwe kuda kokana ari someone akashandisa mapic avo sezvamakaita imi handi makashandisawo mapic asiri enyu here zviri paviri futi. Saka vari kuti ndopa here mudzimai wangu the benefit of the doubt, sezvo iniwo kuside kwangu ndakashandisa mapictures asiri angu. Vari kudawo advice ipapo, ngatizamei kuti tinge tichivabatsira mukoma vedu ava. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu awo atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. I am staying here kunonzi kuHouston, Texas. Ndine makore 63 years ekuberekwa. Ndakakurirawo kunonzi kwaMurombedzi, then vabereki vangu vakabva vachizotsvaka kumwe kukuvakira. Zvino ndakazoti ndava ne15 years. Rimwe zuva ndakati ndadzoka kumba, ipapo ndainge ndichigona kunyora zvekare nekuverenga chirungu nekuchichinyora zvekare, asi vazhinji vezera rangu vainge vasingazvikwanisi. Ndakati ndasvika pamba ndakaona kuti pamba painge paine umwe murume uyo wandainge ndichiziva ainge ari wemuvillage, uye zvekare aiva aine umwe murume uyo ainge aine motikari yake yainge iri Land Rover iri yeblack. Vainge vakandimirira. Baba vangu vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichitaura chirungu. Ndakapinda mumba ndikatora bhuku nepeni ndikabva ndachizonyora zvose izvo zvandainge ndanzi nemurume wacho iyeye uyo ainge aunzwa muvillage medu achinzi ainge achitsvaka mukomana webasa. Ndakanyora zvose ndikamupa, akati ya uyu anoita, anogona. Saka ndakabva ndachizonzi ndaitofanira kuti ndinge ndichirongedza nekuti tainge tichifanira kuti tinge tichidzokera kuHarare. Iniwo mukukura kwangu ndaingonzwawo kuti kune imwe nzvimbo iyo inogara vanhu vane mari muHarare. Tichingonzwa kuti kuBorodale ndo kunogara vanhu vanenge vaine mari, maswimming pool uye zvekare dzimba dzainge dziine magetsi. Ndaisiseka ndichinzwa baba vangu vaiti kana vakaenda kuHarare tainge tina vamwe vatete avo vainge vachishanda kuBorodale vaizotanga kutiudza nyaya dzose idzo dzainge dzichiitika ikoko, vachiti vanhu vavanoshandira havapfeke bhutsu ruviri. Ndakafara chaizvo mukoma, ndokubva ndarongedza kabhegi kangu ndini uyo ndikamhanya ndikapinda mumotikari ndo kuzotanga kushandira avo vandichati Mr. Nyondoro. Ndainge ndichivashandira sagarden boy wavo. Saka basa ravo Mr. Nyandoro vaishandidzana nevamwe varungu vachiita zvekuimpota grain. Vaiimpota zvakaita sechibage, wheat, raisi. Ainge aine mari murume iyeye, uye zvekare pamba pacho painge patori nesecurity isingaite. Ndakabva ndachizodzidziswa mabasa ose awo avainge vachida kuti ndinge ndichiita. Vainge vagara vaina garden boy wavo, but ainge akura ari mudhara wechikuru wekuMozambique. Vakati vaona kuti ainge andidzidzisa uye zvekare ndainge ndava kugona kusara ndichishanda ndiri ndoga, ndo pavakabva vachizomuendesa kuMozambique mudhara iyeye.
so ndakazosara ndichishanda ndiri ndega semunhu ainge akakurirawo kumaruzevha. Kushanda ndaishanda zvekurevesa, ndainge ndichigara kuBoy Sky, saka basa rangu rainge riri iroro rekuti makuseni oga oga ndaimuka ndoita mabasa ose epamba, ndoswera ndichidiridza maruva uye zvekare negarden rainge riripo. Ndakazoti ndava ne16 years nerimwe zuva ndakati ndiri busy ndichiklina muswimming pool, ndo pandakabva ndachizoona kuti mwana waboss vangu ainge akangomira pawindow remubedroom make akandidongorera, uyo wandichati Rufaro. Saka zvinhu zvakangondinetsa, munhu aigara ari zii asingatombotauri neni uye zvekare ainge aine karafu nekahutsinye, but after atadza kuzviuraya ndo pandakazonzwisisa kuti ainge achitoraramawo ari panguva yakaoma. Saka akaona kuti ndainge ndamuona, akabva avhara curtain remuroom make, izvo ainge atofunga kuti ange achizviuraya, asi ainge akamirira kuti ndinge ndichibvapo pandainge ndiri paswimming pool, nekuti ainge achida kuti ange achizouya achijambiramo muswimming pool obva achizofiramo muswimming pool. Saka ndakabva ndachizoenda hangu kuBoy Sky kwangu. Saka ndakakanganwa chiredhiyo changu apo pandainge ndachisiya chainge chapera mabhatiri, ndo pandakabva ndachizodzokera kuswimming pool kuya ndikamuona Rufaro ainge ari kudeep end, ainge ava kusakwanisa kana kuita sei atopapamara pamusoro pemvura. Ndaigona kuswima ndikajambiramo muswimming pool, ndokubva ndachizomuburitsa muswimming pool baba naamai vake pavakanzwa iri mheremhere panze. Ndipo apo pavakabudawo vainge vasingatozivi kuti voita sei. Zvainge zvakamboitika before izvi. Mukomana Shi ndakabva ndachizomutakura ndikaenda naye padhuze nepainge paine majecha Riversend, nekuti painge pachida kuiswa pavement, ndokubva ndachizotanga kumurova padumbu pake nejecha riya kusvika achizotanga kurutsa mvura iyo yaainge amedza. Ndokurarama kwaakaita. Saka kubva ipapo vabereki vake vakazotanga kundifarira zvisingaiti. Izvi zvakaitika apo pandainge ndiine 16 years. Akaedza zvekare kuti ange achizviuraya, ipapo akanwa mushonga, ndokubva vachizokasika vazviona. Vakamuona ari mubathroom make, ari mutabu, ainge atova padhuze nekufa, ameno kuti akazvifambisa sei. Tabu rainge rakazara nemvura, ndokubva achizopinda mutabu, but pavakazomuona ainge atorara nedumbu, musoro wakatarisa pasi, achingonwa mvura. Ndokubva vachizomanya naye vakaenda naye kuchipatara, sezvo ainge anwa mushonga wemakonzo, but haana kufa. Saka baba vake vakabva vachizoti kwandiri pane zvavainge vachida kundiudza. Vakabva vachizondiudza kuti mwana wavo ainge achida kuzviuraya nekuda kwemhiko idzo dzavainge vakaita. Ndainge ndakambonzwa hangu nezvevanhu vakaromba, but ndaisatombofungidza kuti vanhu ava vainge vakaromba. Ndakavhunduka musi wacho iwoyo, ende ndo zuva rekutanga ravakati ndinge ndichipinda mumba mavo kusvika mudining. Ndaiti kana ndikapinda mumba mavo ndaingogumira mukicheni, kana paine zvandinenge ndichida vaiuya votaura neni, kana kuri kunzi vanenge vanditi ndinge ndichipinda vainge uri mutemo wandainge ndakatoudzwa kuti ndinongogumira mukicheni kana chikafu, kana kuri kunzi vanenge vaine chikafu maleftovers avanenge vachida kundipa, ndaingogumiramo mukicheni. Asi musi iwoyo vakabva vachizoti kwandiri pinda uya kuno. Mukomana Shi ndainge ndisati ndakambogara pasofa upenyu hwangu hwose, ndikaenda ndikanogarawo pasofa navo Mr. Nyandoro. Vakabva vachizondipa chimwe chibhegi, vakanditi vhurawo nebhegi. Pandakavhura ndakabva ndachizoona kuti mubhegi imomo mainge muine mari yainge irimo. Ndakavabvunza kuti yainge iri mari yei. Vakandiudza kuti kana ndainge ndichikwanisa kuzovabatsira, mari iyoyo ndo yatainge tichazoshandisa kuti tinge tichitengera vabereki vangu mombe. Ndakafara chaizvo because mari iyoyo yainge yakawanda. Vakanditi mari yawakabata inokwana kuti tinge tichitengera vabereki vako mombe dzinokwana idzo kuita 10. Vakati change inosara tinobva tatenga mbudzi, zvinoita here? Ndikati hongu zvinoita. Ndikavabvunza kuti
ko sei mada kundipa mari yakawanda kudaro? Vakabva vachizoti nekuda kwekuti ndainge ndakavabatsira apo mwana wavo paakaedza kuti ange achikomita suicide nekuzvinyudza muswimming pool. Saka ndakafara. Vabereki vangu ndainge ndakatombovaudza nezvayo nyaya yacho iyoyo. Mukomana mangwana acho Makuseni takamukira ari Makuseni seni. Mr. Nyandoro vaizivana nevarungu vakawanda. Takazoenda kune rimwe prazi uko kwatakanotenga mombe. Takatenga mombe dzainge dziri 9, hatina kuzokwanisa kutenga dziri 10. Yechi 10 yacho takazoenda tikazonoitenga kumusha kwedu, ndokwatakazoitenga kuti dzinge dzichizoita 10 because paprazi ipapo nemari yatainge tafamba nayo mari yacho yakaramba kukwana. Ndokubva vachizotenga mbudzi zvekare paprazi ipapo. Ndokutotanga kunzi vabereki vangu vaitawo zvipfuwo. Ndichitaura nemi kudai mukomanashi, upfumi uhwo hwakazovamo mudzinza rekwedu hwakabva pamombe idzodzo 10 zvekare nembudzi. Saka vamwe vose avo vainge vari kumashure kwangu pavakange vava kuenda kumakoleji, mombe idzodzo ndo dzakabatsira. Munhu aizoti kana atanga kushanda obva adzorera mombe mudanga, tichingowedzera sezvo tainge tiri vanhu avo vainge vakabatana. Asi vakazosara zvavo votengesa mombe idzi, vanhu vachienda kumakoleji vachinodzidzira mabasa akasiyana-siyana emaoko. Inini ndainge ndatova kuno kumhiri kwemakungwa ndikazotanga kutora hama dzangu pashoma uye zvekare havatozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika. Saka ndakazoti ndadzoka kuHarare inini naMr. Nyandoro, ndopavakabva vachizoti a week after that mumhuri mavo makafiwa. Pane imwe brother yavo Mr. Nyandoro akauya ndainge ndiri panze, painge paine heji, ndainge ndiri busy ndichitrima heji. Ndokubva ati ainge achida kuona vaNyandoro, akati vaNyandoro varipo here? Ndikati varimo. Ndimi ani? Akabva ati ainge ari munin'ina wavo Mr. Nyandoro. Ndakaseka, ndakati ndakamutarisa ndikatanga kufunga dzimwe hama dzose idzo dzaipota dzichiuya dzichizoshanyira bosi vangu. Ndikati hakuna zvakadaro, nezvauri mudhara haungamboiti hama yaMr. Nyandoro. So ndaitofungidzirawo kutoti zvimwe kuda maybe he was a street kid, munhu ainge achida kungotorawo machances. Akabva ati ndinokumbirawo kuti unge uchivaudza kuti munin'ina wavo ari pano ari kuvatsvaka. Saka ndakatobhoyekana ndikabva ndatopinda mugedhi, ndakatotsamwa ndikatovaudza kuti painge paine munhu ainge ari panze ainge achivatsvaka. Vakavhunduka mukoma, vakabuda mumba vachimhanya vachipinda mumotikari kuti vange vachienda kunoona. Saka pamba pavo mukoma kuti unge uchibva kugedhi uchienda kumba paitova nekamufambo. Isuwo zvedu tainge takajaira, asi ivo vainge vasina kujaira. Vakapinda mumotikari yavo mukoma vakamhanya apa vainge vachipopota. Ndakazoona vodzoka zvino nemurume uya, zvechokwadi ndikazotoziva kutoti yainge iri hama yavo. Saka murume uyu akazogarapo ndokubva achizoshaika. Akangotanga kurwara mushure mekunge atanga kugarapo pamba ipapo. Vainge vakamboti vainge vachida kuti ndinge ndichisheya naye room kuBoy Sky, but ndokubva vachizochinja. I think vakatya kuti zvimwe kuda kana ndikasheya naye room pamwe panenge paini zvaaikwanisa kuzondiudza. Vakazoti vainge vachazomupa room yekurara muzimba ravo, zimansion, because rainge rakakura. So akachizofa murume uyu. Mushure mekunge afa vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichirongedza matrauzi maviri, matshirt maviri nemajaketi maviri nebhutsu 2 dzakasiyana, mapee ebhutsu, nekuti tainge tichifanira kuti tinge tichienda kwaMutoko. Ndikabva ndaenda ndikanorongedza zvinhu zvangu ndisina kana kumbobvunza. Ndokubva ndachizovamirira vakati vabuda mumba. Ndakaona kuti vose vari vatatu, umwe neumwe ainge aine chibhegi chake. vaNyandoro, mudzimai wavo, zvekare nehanzvadzi yavo Mr. Nyandoro. Takaenda navo kwaMutoko. Takati tasvika kwaMutoko mukoma vaitondiudza kutoti tainge tiri padhuzesa nebhodha reMozambique, vachiti maybe about 23 kilometers kuenda kubhodha reMozambique. Saka tainge tiri pane umwe musha. Ndainge ndisina kutoziva kutoti pamba ipapo patainge tiri
painge pari pamba pen'anga. Asi nekufamba kwenguva ndakazotanga kuona kuti paigara pachingosvika vanhu vainge vaine mazimotikari ainge akanaka, ndokubva ndachizoziva kuti yainge iri n'anga iyo yaita zvekurombesa. But Mr. Nyandoro vakangonditi ndiye murume uyo ainge akavapa mushonga welaki. Nerimwe zuva rakati rorereka, ndipo apo pakazosvika umwe murume uyu ainge aine umwe mukomana. Saka mukomana uyu, mukomanashi, ainge akabiwa, mwana iyeye akabiwa pane imwe mission school, but handizivi kuti where exactly was he kidnapped, but ndichinzwa vachitaura ndakangonzwa sekunge he was kidnapped from a mission school, ndo kwaakatorwa mwana iyeye. So takabva tachizomukira mangwana acho makuseni kunze kwainge kuchiri kwakasviba. We drove mukoma, handizivi kuti takadriver kwemakilometers mangani, zvimwe kuda takatopinda muMozambique. Zuva risati rabuda ndipo apo patakabva tachizosvika zvekare pane umwe musha uyu wainge uri musango, pamba pacho painge pachityisa, painge pakaita padenhere. So saka mukomana uya akatorwa panguva iyoyo. Zvino ainge aneta nekuti varume avo vakamuunza vakambomurova. I think kuti vainge vachida kumunetesa, vaiti vakamurova vaimupa doro kuti ange achinwa. Varume ava vakazoita 6 vachimurova vachimukutsanirana kusvika asisina simba. Aiti akati anenge achinzwa nyota vaimupa doro kuti ange achinwa. Vaimurova nematanda mukomana iyeye. Apa ainge achiri mukomana wechidiki, kuda kuma10 kana kuti kuma 11 years. Vakamupinzamo murumu imomo, ndopa vakabva vachizomusunga mbira dzakondo, kana muchidziziva mukomanashi. Saka ndakabva ndachizopiwa banga. Munoona banga riya iro ravanoti machete ndo ravakandipa. Mushure mekunge vandipa banga iroro, vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichipindamo mumba macho imomo umo maainge ari mukomana iyeye. Kana ndapindamo ndaifanira kuti ndinge ndichizomutema naro banga iroro kusvika achizonofa. Iniwo ndainge ndava kutya. Ndakapindamo mukamba ikako, akatarisana neni ndokubva atanga kuridza mhere achiti, mama kani, mama muripi, mama kani, ndakurawa, mama muripi, achiridza mhere. Ndipo apo pandakangosimudza banga ndichiti nyarara, ndainge ndichida kumuvhundutsira, but iye akawedzera kutoridza mhere. Zvakabva zvachizondipawo confusion nekuti panze Mr. Nyandoro vainge vachindipopotera vari panze. Saka ndakabva ndachizoita confusion. Ndakati ndakasimudza banga riya ndikati, iwe nyarara mhani. Mukoma ndokubva ndachizotanga kumutema naro. I don't remember the first cut. I only remember kuti ndainge ndatorohwa nechadzimira. Ndo pandakangotanga kumutema. I chopped him mukoma too many times. Ndainge ndava kutoita sekunge munhu ava kurasika njere. Saka pane pandakazomutema nechepafudzi apa zvekuti rakatombonetsa kuti ndinge ndichiribvisa. Ndakazoita rekuhwizura zvine simba. Ropa rakazobuda ipapo rainge rakawanda kuita sekunge munhu ainge avhura hosepipe ichiburitsa ropa. Ndakaramba ndichingomutema, ndopaakatanga kutandadza ndokubva ati zii. Mushure mekunge ati zii, iniwo pose ipapo pandainge ndichimutema nebhemba riya ndainge ndichiridza mhere. Saka pavakanzwa kuti ndainge ndanyarara, vakabva vachizozviziva kuti ainge afa mukomana iyeye. Ndipo apo n'anga yacho yatainge tiinayo payakabva yachizopinda, vakabva vachizondiudza kuti ndige ndichipfugama. Ndakapfugama, zita rake ndakaudzwa, but ndakarikanganwa nekuda kwekuti ndainge ndichiri ndakabatwa nechadzimira. Vakabva vachizoti ndinge ndichinwa ropa rake. Ndakanwa ropa rake. N'anga iya yakatora ropa remukomana uya ikabva yachizotanga kundipukuta kumeso neropa racho iroro. Ndapedza kuita saizvozvo, ndakabva ndachizonzi ndinge ndichimunwisa ropa rake. Ndakamunwisa ropa rake kuita zvekumanikidza.
ivo varume vamwe vaya avo vainge vari 6 vakabva vachizopindamo vakatanga kumutema-tema mutumbi wake nematemo, asi vainge vaine tumwe tumatemo tuya tudiki-diki. Vakamutema-tema nematemo, ndokubva ndachizoona vamuisa musaga. Takagaramo muvhileji imomo kwemazuva awo anokwana kuita 3 tirimo muvhileji imomo. Vainge vakamirira imwe n'anga kuti inge ichibva kuMozambique, ndo yakazouya ikazotora mabody parts ake. Isu tikabva tachizodzoka kuHarare. Tadzoka kuHarare mukomana, nyaya iyi haina kana kuzombogara yakataurwa zvekare. Kubva ipapo ndo pandakatanga kunwa doro, kana ivo Mr. Nyandoro vakatomboita nguva vasingaende kuchechi. Ndingangoti ndivo vakandidzidzisa kuti ndinge ndichizoita zvekunwa doro zvekare nekusvuta fodya. Nerimwe zuva ndakati ndakagara ndiri pamusoro hangu pemba, because ndainge ndava kuita sekunge munhu anopenga, kana ivo vainge vava kungogara vakanditarisa vachitya, because ndainge ndava kugara ndichingotaura ndiri ndega nekuda kwetrauma yezvainge zvakaitika patakaenda kwaMutoko. Kubvawo ipapo Mr. Nyandoro started treating me differently after tabva ikoko kwaMutoko. He never asked me kana kuri kunzi panenge paine zvavanenge vati ndinge ndichiita. Vaisazombondibvunza kuti wazozviita here. Murume iyeye aishungurudza ende aikupa mari yake mushure mekunge washanda zvekurevesa, but ipapo ndainge ndava kuita zvandinonzwa kuda. Ndaikwanisa kuswera ndakangorara kuzonozvika vachizonditengera TV. Vakanditengera TV black and white, uye zvekare vainge vava kuti ndiri muzukuru kwavo. I started eating from the main house, uye zvekare vakandipa imwe room muspare bedroom. Asi musi wacho iwoyo apo pandakati ndichida kurara kumain house, ndakarota dzimwe hope dzakandityisa. Ndikabva ndavakumbira kuti ndinge ndichirara zvangu kuBoy Sky, nekuti ikoko ndo kwandaifila ndiri safe. One day vakabva vachizondidaidza muoffice mavo, vaiva nestudy room yavo. Vakabva vachizondidirirawo whisky for the very first time in my life. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichienda kumhiri kwemakungwa. Vakati vainge vaine cousin yavo uyo ainge achazondigamuchira mushure mekunge ndaendako kumhiri kwemakungwa. Vakati vainge vachida kuti ndinge ndichinodzidza ikoko zvekare nekuzoshanda, kana ndashanda ndowana basa ikoko ndisazodzoka kuZimbabwe. Ngoma ndakati zvimwe kuda kwainge kuri kunyepa. Ndokubva ndachizobva kuZimbabwe ndikauya kunoku kumhiri kwemakungwa. Kusvika pari zvino ndo kwandiri. Mudhara uyo akazoshayika zvake. Iniwo handina kuzoramba ndichiita communication necousin yavo Mr. Nyandoro mushure mekunge ndauya kuno. Ndainge ndimbori nekadhayari ako kandainge ndakanyora zvose izvo zvakaitika pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndakazokapisa kadhayari kacho ikako. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ingozi ka iyi yakatopinda mumuri. Saka ivo vanoti my wife passed away, uye zvekare my daughter moved to Seattle, ndokwa ava kugara ikoko. I really do not have anyone to speak with. Thank you for the program mukoma. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.